taura izvo, and I always ndinogara ndichitaura nezvenyaya iyi, but ndichitaura nyaya iyi I always scared kuti maybe vanhu ava maybe sometimes I clap hands for mudhara wangu anonzi ani mudhara wangu veteran wegeza. I want to clap hands for him because he came through with some issues that I'm always talking about it. MuZANU-PF mune vanhu vakawandisa vari kuba mari. ZANU-PF haisi wrong, but kune vanhu vari kuba mari nyika ichiparara. Kune vanhu vakatotora kuti mukana wacho kuti uve mukana wokushandisa kuti vaite zvavanoda. Kune vanhu vasiri kufunga future yenyika, sari kufunga future yemumba mavo. Kune vanhu vari kuzvipa period yekuti kusvika apa kana ndikadya kusvika apa then handifi ndakazosungwa uye handifi family yangu yakapinda munhamo. And zvinorwadza if when we see in Zimbabwe madhara makuru akarwa hondo, most of them they are not even rich enough like zvakaita vana sewiki kana kuti vana vafana matambiro avaitoita kumaofisi avafana vana Scott vana Passion Java matambiro avaita kumaofisi nevamwe vafana vama-artist mamwe vari kungopiwa mota. All those people vatova level kuti ungatoti ndiwo maoveteran akarwa hondo munyika wedu, but pane maoveteran ari kutambura, ari kufamba netsoka, ari kugwesha, ane vana vari kutambudzika, vana vasingaendi kuchikoro, but there were people vari kudya mari iri kulutwa muZimbabwe achinyoreswa mabusiness. Asi kuchinzi ndeve ZANU-PF kana kuti vangopiwa kana kuti vangodii. Hazviiti kuti one nyika, hakuna nyika pasi rose yakambopiwa maartist mota like zviri kuitwa naChivayo zvikatadza kuinvestigatewa kuti zvakabva kupi. Asi muZimbabwe zviri kutoitika. Hakuna nyika yakangoitika mamaini pese kunjanga maini without any zvisina kana order, hazviko. Asi muZimbabwe there were a lot of people who have got their own minds dzavanongoona minds imwe vakaita mahara. muZimbabwe vakaita mahara chembere. Vana mbuya vedu vafambisana vachidzidziswa kurima nebadza ngova inopisa muna September kuti serai makomba epfumvudza. Hakuna nyika yakambodzidzisa zvinhu zvakadaro. You can make a better plan or better solution yekuti vanhu vese vaya varime zviri simple kuti vawane chikafu, kuti kuvauraya vachipembusana iwe uchitora mari yese yenyika uchinopa vana vako. Hakuna nyika yakambowanda yakamboita kuti president ave nemabhizinesi akawanda kana mapurazi mukati menyika yake kudarika vanhu vese vari muZimbabwe. Hazviko izvozvo. Why vanhu vari richest muZimbabwe vachimbova veZANU-PF? You must ask yourself that. Most of people who are rich in Zimbabwe, they are under ZANU-PF. Vari kuiwanepi mari iyoyo? Sei havangamiri kumboita rich vanhu vari kumaziri veZANU-PF. Vari kuiwana papi mari? Pane chiri kunze chiri kuseri. And I'm happy kana ndichinzwa muveteran achitaura izvi because we always talk about it on social media, on public. People say no, don't say that. But I'm happy now because he came through with the same points that I'm always talking about it. Mukandifollow up page rangu ku Facebook vanhu Godwin Chipinge kana kuti Baba Njoli Bakali, mukafollowa mukabva mukaenda ku YouTube yakanzi Baba Njoli Nkali. Izvo zvese zviko. Every time, everything that was happening in Zimbabwe since pakatorwa vakaita kuu vachibvisa Mugabe, kana pachisvika nguva yekukohwa vachitaura nyaya yekuti Zimbabwe chinofanira kutengeswa kumaJMB, hamuna mablack market anoitwa, kana mombe chaidzo chinzi dzifanira kutravela from another province to another province. But dzemapresident dzinoenda, dzevanhu veZANU-PF dzinoenda, dzemaminista dzinoenda, vanhu vachidhirisirwa dzimba, but ivo vane malendi mamwe atisingazivi kwaakabva avakatora mapurazi vongozvita ava vachizvipa, but unodhirisira munhu chimba chakataisa. So I'm very happy kana munhu achitaura ari muofisi ZANU-PF. Ndo kunonzi kurwa hondo kwavakaita. Kanoza kana kubata futi yavakabata vachirwa hondo yakanga ichireva kuti I can ndomiririra nyika yangu. So mudhara uyu I want to clap hands for him. Ari kumirira nyika yake. Nyika inofanira kuva neyoung generation, mix of young generation mukati maofisi ZANU-PF vakavhoterwa nepati vachiziva kuti chii chinonzi future yenyika, kwete kuti vanoiswa nekuda now there are a lot of people vanoti kupretenda kuti maloya vasingazivi kuti vakadzidzira kupi uloya, vasingazivi kana chirungu, vasingazivi kana kutaura chirungu patable kuadresa nyaya kana muparliament. Minister of Finance anongori munhu akangotorwa from Norway nekuda kuti hama ngauya apinde. Minister of Transport anongotorwa from Norway. Vanhu vanotaura chokwadi havadi kunzwikwa, havadi kuonekwa. But I want to clap hands for you. Ataura chokwadi muofisi ZANU-PF.
which means pane vaari kurukira nyika kuti iende kumberi. But ngazvirege kuti achitaura kudaro achiita kunge iye ari kudawo kuita president. No. Ngazvirege kuita sokuti ane munhu wakatendeka kuti aite president. Ngataure chokwadi kuti chokwadi chigadziriswe munyika. Vanhu vese vari kufamba nemari vachishambadza mari vachisimudza mapapu vachidaiso vanofanira kuinvestigatwa. Investigate those money kuti dziri kubva kupi. Mamines vane mines unoona kuti vane mamaini avari kugiga goridhe zuva nezuva. Vanofanira kuonzwa kuti vakaita zviri kufamba sei goridhe vakaiwana sei mine iyoyo. You can't just get a land to mine gold zvisina kana mutemo. Zviri pamutemo upi izvo ndizvo zvikatikana nyika yose. Hapana mutemo unongoti nongomukongeta ungoona pakadai pasiri pemba papangu apo papangu. Most of people vane mamains muZimbabwe ZANU-PF. Why zvingwa zveZANU-PF? Now vana vari kutiza kuenda kune dzimwe dzimba kune dzimwe nyika vakabata macertificate ekugraduate basa. Hapana chiri kuitika muZimbabwe. Vakagraduate vakadzidzirei? Kuita kuti chikoro achishandi chikoro chitotibatsira kuti vanhu maticha chaicho muZimbabwe haana kana mamains haana kana malend haana kana mastand ekuvaka dzimba. Ukaona vakaimba anenge achiita madhiri okuti kunze uko after school. Then ukaona ticha aita madhiri which means nenguva yekudzidzisa vana chikoro achatoiti. Akuita nguva yemadhiri kuti ararame. Kuchikora nokutora mari yake udoro wayo. Mapurisa chaicho kuona ana malend ane maningi is corruption. Ndatenda hangu baba kali baba njondo nyaenda ndikutaura but in the comment section mundudzo kuti muri kutokuchi ndatenda hangu. Thank you very much. Muendezo barakanaka.